for the people. Guys, for the people. Guys, for the people. Guys, for the people. Guys. Zakatoshota balo. Ninjani? Ninjani? Siyapila. Uyu ndiye anonasotora ndebele panapa shona pamwe notomunesa meno. Saka guys, nasi ndiri kuhakufara. Ndiri kuhakuita sei dai maikuzi. Kufara. Ndiri kuhakufara. Ndiri kuhakuti meiwika. Ndiri kuhakuti chi. Iwe unozodei zuro patakatanga. Takati atizivi kuti tichaita 1 room here kana kuti tichaita 2 rooms. Mwari vakati nhema ndobva taita stubborn faith. Ndobva ndati kune akomana ndakarevera nhema. Ndakuda kuti ashua pamberi paMwari. Besi ndakarevera nhema akomana. Vavakazorora takamirira graph yokuti riusvike. Ndikati ndakagara ndakati vakomana wedzera ichi room yepiri. Zvinhu zvedu zvinenge zviri kuita izvo ndareva nhema panguva iyi ndinoona kuti hamana 1 room haiti nyanyatso kugaya chaiko vakomana mubva vati abo ngatiite izvozvo zvamukutaura ndobva vadii ndobva tanga kuwedzera asi nekuda kwaizvozvo Mwari vakapindira. Mwari vakadii hamunonamata shuwa zvokwadi. Mwari vakati kana 1 room haiti topinda pa2 rooms. Ndosaka muri kuona mabheke aya ndazosara ndiri sure because ndandichitsvaka murivo nezvokuti vanhu vagona sadza masikati nemanheru netii. Mabheke amoona apa i14 bags of cement. Iwe unozodei? Hapana ndo wakwinini pazvakaitika Mwari here ndichiona vanhu vachitaura neni kuti toda kudai ndikati Mwari shuwa ayoshuwa unonzani zve kudzi tikati I don't know. Then idzi dzedu idzi brick force dzanga dzakashota mozviona manje madabvunza tikati iwe brick force edu akamira sei bosi ko ndinozvita akati munoziva kuti kwatakuinda kuka hatidi kuita zvekungoti sezvataimboita pekutanga titi zvinhu hatina tojamba kuti imba yorega kuswa brick force imba yorega kuswa DPC mozvionawo tichiri kukurawo kuti tigoona zvimwe zvinhu asi zvimwewo zvatoona kuti apa pangati improve tinoimprovawo ndokuinda uku kusimbi dzemalintulusi ndobva dzauya izvi zvatouya nhasi zvose izvi hamozviona manje tikati aiwa timwarire boys rauya kuna ndakambouya pano ndakananga kuita collection ndikati why not handafara ndahwa kutapirwa Mwari kati Mwari are you there? Yes we are there. Ndinuyu wakadzidza kuti kudii zuro kusvondo Mwari
aisarenda vamwe vanogona kuti hanzi vana mavaropheserei vadzingiwa kuchikoro kwavo handisi hangu zvekuchikoro kwavo kuti mavhiza vanda mari asishandisa ndechekuti vadzingiwa ndosaka mukona vari pano vana kufanira dzenyika inokudarika sheha kufanira vana mai amuna kufanira dzenyika inokudarika sheha Rambai makadero, ngatirambe zvakadaro, musadzokere sure. Tinotenda nekusingaperi. Rambai makadzvanya ipapo. Amen. Ndawochi mushemari yenu mwati ayo kubasa koda kuchidliwa hambozviona kanditorese nematomatisi ikanzi hamungangoekeri oi madomasi ingachotosisa chimangwana uya Juju baby Juju Lulu Linja guys. Nyapila. Makabata Saka mwari wakanaka. Mwari wakapindira. Tingwarire. Ike zvinodza vambiri. Totenda ndichiti kudiki. Jehova tumai Aiwa tinotenda aiwa murambe makadaro zvechokwadi ende shuwa ndoshaya kuti ndingatarire kupi nerudo gwamuinago nekuti batsira kwamaita zvechokwadi nguva ino yechando tasvika pangurumana nzombe chaipo zvokuti zvinhu zvazvisina kumira zvakanaka asi zvino muchiona tichidzana kudai kuratidza kuti aiwa Mwari ariko nemi pamwe chete tinokutendai yeka ando hwakuvhara ndohwao kunzi manyukunyuku ando hwakuti mwari maamburi papiko saka uku ndokwari kwatotanga usimuka kusaidi uku ambozviona manje saka atotenda chitenda zvakare vanakuramba sapota saka iko zvino izvi ndofunga kwatakuenda semende dzedu dzakwana semende hatichadzidi toda kuzvitendawo zvokwadi izvozvo takuenda pamawindowframe 4 windowframe rimwe chete ndolakachinzi rikuita $20 saka tototi 20 times 4 zvotipa $80 mawindowframe ari 4 tobva ipapo toinda panhau yemadoorframe 2 ndori kunzi 1 riri kuita $17 excuse me 17 times 2 yotipa $34 tobva ipapo zvimwe zvinhu ndoona sekuti kutira kuti tigosengerwa zvakanaka ka1 inhau yenhungo matanda ayaya vatanzi takanyora kuti 4 paswa 4 pesi 4 saka riri kunzi 1 ndori kunzi $11 handisi 11 times 4 that's $44 hambozviona manje matanda zenge ndora ari kuti $9.50 saka ridiwaiwa ari 10 that's $95 ndona sekuti zvinhu zvatikambotasana nazvo izvozvi zvakakura zvokuti vanga vachititransportera toda kutenda Mwari kuti vari kutiunzira hedu pasina dambudzo kungoinja motokana navo votounza zvinhu pano hambozviona manje saka toda kutenda Mwari zvokwadi tichidai Mwari vakaramba vachivhura madho
maDhanzi for the people. Aiwa ndizvo. Muri kuwasei? Aiwa. Maimbonditi ndiri muphakeologist and weekend. Taurai nyaya yanyu zvakanaka. Nyaya ngaitaugwe semunyaya. Inofanira kutaugwa senyaya. Because kana munhu asina chokwadi chinenge chisipo. Hanzi wanga wasingabatiki pafoni. Handiti unozviona. Ukatochaya ukarega kuvuya. Right. Ndikati handizivi. Time. Alright, atotenda ava vataure muvidhio. Ndivaduwe. Mbomhorosai vanhu. Mhorosai vanhu. Ya tokukwanisa mese unoti tira basa rakanaka kudai. Tinoti Mwari darambawo achiwedzera masimba. Nekuti papa tatarisana nesina kumira mushe pamba pano. Saka toti neizvozvo tinofara ngacho. Hai hamusi kuhwa pamwoyo pangu pari kuputika. Because kana tadai atainda. Kuenda chaiko. Tainda nekuti uko tinenge takuti right. Apa ukaona tatongoti rowa pamawindow. Toita kuti asana nedenga toti uko kudenga uko muriko. Hatingazivati rakashama. Hazvigoni. Saka tinongoti shura kuti dai vanhu vakaramba vachitamanidza maoko. Amen. Wagona wani apinda muzvishani apinda awagonesi pamba asi vanodiva vanenge vachidza maleseni tinoita bible study muchiita zveutaita kwaya yevana. Amen. Wow. Powerful prayer, sure. Tozvitenda. Saka guys, ari kuseri ndipe Lulu. Juju baby. Uri koko. How far? Iripo guys, bye bye.